Baby, I'll come make it loco. Andy, wow. Koto Laura? Ndidzimpiti. Zitonga nne. Doni manyana, regaya pepirna. San Diego. Zwino utonga ndi 40% sure. Ndiya udiva vitu hapo. Utonga re Africa. Ungadiva wona. Ayani abadzimu basho. Zvimarupane acho nditonga ndikuzvipfana. Zvapirezo ritonga rikoteyo. Rikoteyo yakavo. Vafana rina vatu. Ufana midzi. Rikoteyo yakavo. Vafana rina vatu. Nda. Nne Alex. Nne vangana. Fupa. Chimwe chipinga chirafunga manda. Then rawera pasi. Ravua. Then apa swika nipa pedzi mutakalo na ndumeriso dzavudi. Umthoko uchina zwa America. Ndandikomblori Pharelo uri nikori ni bangei America. rivaone. And New York. Kamandesi. Vasungu dibaisa. Ukwete mina, ukubvela mina bebe. Vari vabva ngei America. Yasizona sesitu. Ndiva tupedzi vanosikona ubva America. Ninga mashaka wanga niva notosikona hanu upira ngeidhakani vatu vanozvima. Vazvimi? Netikuvenda bona vazvimi nonikutsvedza minini. Ne, auna. Hala madhi na zviliwa asichatoda dzimwe pfuka uzvida. Isokoni humera humwe na humwe hune nakava nikobva hona. Okay, auna mumwe mtu anonga kana msanda ndakamba naye. Ndakazvivona. Ungarina don't challenge hii. Mini? Hai. So ndingana kubusori auna kosi na babitu. Not to start this what one done. Yeah. Kaba iminyana. Hai, ndi Alex X sa New York next. Vamsanda. Kaba bone. Nanda nozvibonezo. Nisongo zicheka za ndiliva zvavudi. Libana. Alright. Asingoto dobodea. Mutuanga. Ubuya yani. Mini? Nubuya yani. Mwananga. Baba. Mana baba. Baba. Mana baba. Ndimianga na baba. Ndina mana baba. Mwananga ukadichira Mwananga. Mwananga ubuya yani. Mwana msanda ubuya ndisitu zvavudi. Nandikori ni abanyala super. No, ndiyabanyala. Ndiyabanyala. Ndikote kubulaya mwana wa msanda. Yes. Vala mtanda ndikumbulaya ndikubulaya mwana wa msanda. Yes. Zvino ndikupira yedova badani. Statara chikuvuma yedova badani. Ndichijana tikotoda vamndengwa yansula madakani. Tikotoda tatakani. Yansula madakani. Ndokana ndeshala zvino ndonyitani. Zvino ndikorele ndekuzvita. Ndikulizabele ndirivani badani. Na madenga nishara habe ikona. Habe ndotobana nditongare ndikabera.